Ninda kuona wakati kuti vanondiwo mari yangu yavakatora zvinhu zvishoma akanyemba muri kuchizwe aikuva madzavo dzavakatara zvemushopu madzavo tivapa zvinhu dzazvotinetsenetsepesa saka vamwe vese vanesenza navo vacho vanga vakamboendomawo mabasa avo masambuza saka izvozvo zvakadzoka saka vanotarisa kuti isusu kubatanidza sarima ndingakuti because ndakamboenda taura kuti yava september sarona nokudzoka ita vakomana kusvika kwanovemba tinge takuamati inamusaina mkuno anikuziya musei akabate mundine zora zipo anobata misendo kuseptemba mari wameenda kubvunza mari 1,200 naui zvemamira yakaita mari yabhoekwa muofisi kana kuti mari yabhadhara imwe mari ndomufakazoyaimosa mari yakasara ngeita saka pakazoyasamuna apaka mari yakabhadharesa pai vamukatsanira vatonobvira narubo aiwa saka tine vanhu vakawanda yako imari vaningine vakuilili taishata tesi aka kuzama vaizeni sakamozoziva mai munhu anenge achita saka takapondwa mai takapondwa havangaiwo zvese vaito zvisanhu saka mazofunga kana kutengesa kundotubhadhara takapondwa vawanikuonzwa kwasipo oyongwaofisi asi mari yavarongenda Eh. koi vakapondwa tizvei Saka itori group. Saka munhu ane mari yake ane mari yake. ndizvakuduka ndiaribata makatomonyora akanyemba Vese vafana vangu kasi akanyemba akane gupu rake vanhu vamuchete ashi inonzavo vaisire mari yavo vanokamura pane anonzi Clive kana vanonzi vakauya kwandiri kuti maybe tibatsiriwo vanhu vedu ava vaone chekucho munowanyora pasi mune gupu rake vachipedza tobva tabata mari dzedu dzese dzavo dzese dzavanenge vatora ikoko ndo zvavaingoita saka vakanyemba vakatombotange vatora 1,450 vakaibhadhara yese vene gupu ravo rekutanga pechi 2 vakanyemba pavakazouya ndopavakandirasisa mari pechi 2 vakakwereta muwadzanai vakakwereta kwangu vakakwereta muofisi macho kwakwanje ndobva inini kuti ndichiwana chansi kuti ndichidzosera mari yangu vakanyemba vanokwanisa kupa mari yangu
ndobva taenda panheke pashopu kati vakanyenga saka zamaidaiso mari yangu ndevanaziva zvikanzi zvori maybe pavanhu vese vatadza kupa ipapo kurava chinyora ikwani chiriyo ndoikuti isvike chiibva 950 ye mwana wavo kuti ndizoisa kuti ite 1.250 ashili ndonyakutonditi maybe rikumbiro mupe mwana wangu ashili ari kunyika matensi kukwapawandiro ashili uya hapana kana chaangainacho anga achingodya zvake chikafu ndichingumupa achingodya hake chikafu ndichingomupa iye asina kana madhamba anga ainawo but ndo baba wacho akatondipa bvume kuti mupe ndosaka ndakazomuedza kuti ite 1.2 anobata end of September kana aita dambudziko nyumara yacho akinga end of September mari babata nyumara kusangana end of September kubatana nazo ingava Kenya Tupe, vamos lá.